chap loop tick try. Tijato fira mu try. Alright, Gwanz will try. Dina bass and the bend. Sure, but what you got my Christmas in a zuro. Bomuka was that I'm going to Chebo. I can now. I'm going to get saying, my Matsanga! My Matsanga! Even my Matsanga! My! I'm making up a monkey days of down there. I shall down. Master, come to let my person. Sure, and most of them Chichiga. Most of them go there when you do. What and it's I didn't see him snow flash when I'm Mabu Zanini. I'm not going to go in there. I'm not going to send this one. Did you want my country? So I'm going to say, yes, I'm coming. We are is everything okay? Okay. Yeah. You must come in. We have to oh my God! Ha! Shit! This is shit! Shit! Huh? Who did this? Who did this? This been careless. Good morning, Miss Matsanga. Matsanga. This is bad. This is bad. Big one. Apana kuputira netele tutipa hapa. That guy murumo mantefu iwe ku maposto call that guy never that andi mama ni muri point list no tindisisa kumana msadaro wakumana msadaro wakumana umpostora katokia this bad you're postora asi andi aitu ita we are kunongedzerana kwenyu amai pano pa tuchina tinogara turi mumuchemba umu tinenge tinongotombozi tudiki kudai mwana wake tuchina akutadza nekurora mpoto vambostesi masikera senkoma mama budei mama masikera atatambobuda esa kumana tinola puro my Matsanga masikera mama utendere ni holiday tatati mbona especially this one Christmas makaita mamushenyi aiwa zvakanaka urikuona pano paiteka tsaona vana venyu vaitira zvokata vana flash ava zvinosiririsa but ndinavo ka-out ava avasiya vaitira tsvina vandona vari kutoziva ngona vana ava hadzipesi time yekuita tutsvina iyoyi ndogara tiona tutsvina tudiki tonge tutsvina makonzi kudai twembira so turi umu twevana vako what? Matsanga kuti se? Bata vana vako. Bata vana vako. Wakati sende kuzunza mwana wangu. Sio mbesa kadara meza sasa. Ndakuona result pano, ndikuda result. So it was you. Damn it. Bere apa. Imve apa. Chimbire sheko.
mambo pindero. So saka man. Damn it. My Matsanga hapana doubt. Damn it. I didn't look at the moyo. Mese munenya apa ndudariza kuti Sunitsana, what about Rasta? Rasta. Come here. Oh my God! Look. Oh, I knew it. Tirikuona makuseni tichimuka mumakazara rakazara mukonde wakazara makanakidzwa nezuro mukadya mukadi ende munoona mashura makatiti sorry endai munoita zvaita vamwe noise is yamambita ndishijwa minangwani then still comfortable then relax with kana chijga breakfast ne mwana wangu aundishure iwe enda unoita atina nguva newe isu enda unoita zvaita vamwe muone zvamakasiya. I think it's him. Vakomana vedombo vanozviita. Kanga no oh kunaizo nditsvagire zvimwe marasta mese marasta mese zvitodzike pabiwa mogo kana kuti pashayikwa chamba kudai naMwari dai maini bada kuti ndirasta kuita kuti nukutira iyi kuita nukutira tsvage pamwe 16 days ndisina kupinda mukati. Oh my God.